Hallelujah. Okay, we want to get straight into the word of God. Isaiah chapter number 7. Isaiah, we shall read to the book of Isaiah. Can I have someone to read for me? Verse number 14. Isaiah chapter number 7, verse number 14. Isaiah chapter number 7, verse number 14. 1, 2. 14. Na izozo ise emene achakupai chiratidzo. Tarirai, mandara ichavana pamuviri. Ichabereka mwanakomana. Ichamutumidza Immanuel. Okay, I'll read the English version. Therefore, the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Immanuel. We shall go to Luke chapter number 1, from verse number 26. Luke chapter number 1, verse 26. Yes, you shall take it from verse number 26. Nomwedzi wechitanhatu, mutumwa Gabriel wakatumwa naMwari kuguta reGarirea rinonzi Nazareta, kumandara yakanga yanyengwa nomurume wainzi Josefa, weimba yaDavhidhi, zita remhandara rainzi Maria. Mutumwa akapinda kwaari akati, kwaziwa iwe unodikanwa, Ishe unewe wakaropafadzwa pakati pavakadzi. Verse 29. Iye wakati achimuona akatambudzika nokutaura kwake, akafunga mumoyo make kuti kukwazisa kwakadai kunorevei. Ipapo mutumwa akati kwaari, usatya Maria, nokuti wanzwirwa nyasha naMwari. Tarira uchava nemimba, uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Jesu. Iye uchava mukuru, uchanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Ishe, Mwari uchamupa chigaro choushe chababa vake Davhidha. Uchabata imba ya Jakobho nokusingaperi. Novushe wake haungavi nomugumo. Verse 34. Ipapo Maria akati kumutumwa, izvozvi zvingava seiko zvandisingazive murume? Mutumwa akapindura akati kwaari, Mweya Mutsvene uchauya pamusoro pako, nesimba rokumusoro-soro richakufukidza. Saka icho chitsvene chichaberekwa chichanzi mwanakomana waMwari. All right. May God bless the reading of his word. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The title of my message today is It Is Written. I want you to tell 2-3 people varikuda zvechurch nhasi what it is written. Tsvaga arikuda zvechurch umpe high five kuti it is written. Hallelujah. Amen. Now, shoko raMwari kubhuku ya Isaiah. Ilizwi likaNkulunkulu ebhukwini lika Isaiah. Rataura richiti the Lord himself. Likhulume lisiti uNkulunkulu ngokwakhe. Shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive. This was 600 or so years before the birth of our Lord Jesus Christ. But the prophet is saying, the Lord himself shall give you a sign. Although it is 600 years before it happens, but the Lord shall give you a sign. It is my prayer today that the Lord must give you a sign. Ndinoziva kuti hazvisati zvaitika.
ndinoziva kuti hasati zvabatika ndinoziva kuti vanhu havasati vazviona but uchibuda panzvimbo ino it is my prayer that the Lord must give you a sign that it shall happen in your life sign ikashaika vanhu vanodzokera kumashure sign ikashaika vanhu vanoneta sign ikashaika vanhu vanosiya mwari sign ikashaika vanhu vanorabhana sign ikashaika vanhu vanoenda kubhawa sign ikashaika vanhu vanohetuka let there be a sign that it shall happen let there be a sign that you shall buy a car let there be a sign that you shall get into a wedding let there be a sign that you are going abroad I pray for a sign I pray for a sign I pray for a sign Jesus Mwari ngaamboita chiratidzo. Nkulunkulu makage mfuko. Chekuti pane zviri kugadzirika. Pamusoro pelife yako. Empilweni yako. Munhu ari padhuze newe. Ngareke kutarisa musoro wako. Agokujaja nezvawakaita. You are a project under construction. You are a project under construction. Haikona kuti mezha. Nemota yandauya nayo. I am a project under construction. Let there be a sign. Shanti the Lord himself shall give you a sign. Unozapane pekuti zvinhu zvakadhakwa dhakwa so. Unofana kuona chiratidzo. Chinoti zvakadhakwa hazvo nhasi. Kuti yakabhenda zvayo nhasi. But chiratidzo chinonditi pane kwandiri kuenda. Ndauya netsoka kuchurch nhasi. Asi chiratidzo chinonditi pane kwandiri kuenda. Lift your hand in the air and say I receive. Zvinooneka kana mwari audza chiratidzo. Landlord wako ngaazvione. Mwari ngaamupe sign. Yekuti vari kukoropa zvavo passage. But vanokaronge mavari mune nyasha dzedzimba dzavo. If God puts a sign upon your life, nyika inovhunduka. Nyika inodedera. Ndosaona kuti Herod akaita mudumbu. Just because of a sign that a child has been born. Do I have a church today? Do I have a church today? Paunenda kunorara nhasi. I know you are about to commit suicide. I know you are about to leave that marriage. I know you are about to quit that relationship. But paunonorara nhasi, the Lord himself shall give you a sign. You know, don't quit. Don't give up. Don't throw the towel. Good days are coming. Good days are coming. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Give your neighbor a high five and say, I'm waiting for my sign. Sign in on neka. Esayini yabonakala. Kana kuri kuendwa. Okothe kokhona lapho kuya khona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You know when I married my wife, lapho ethatha inkosikazi wakhe. I had nothing. Wayengela lutho. Ah? Kana dza panga pasina. Wayengela lutho. That long oversized jacket.
But there was a sign that this man is going somewhere. Butiaka Benda. Butiaka Chenuka. Vasikane vese vachikwenyana. Kuti itai pipi ya pastor ane butiaka dai. But pandaka puwa mkana weku paritza. Naka sumuka ndaka mira pa pulpit. Naka ti greetings in the name of our soon coming Lord Jesus Christ. Hallelujah. Can we turn our Bibles to the book of St. Luke, chapter number 13? But there is a sign. But there is a sign that the Lord is taking this man far. May God give you a sign. Kunyangwe zvakadhakwa ngazvireke kudhakwa. Hazvekushayawo sign. Apostle, kunamata kusina saini kunorwadza. Ukukhonza kungena saini. Ugomera kusina saini kunorwadza. Ugomela kungena saini kubuhlungu. Kutsanya kusina saini kunorwadza. Kuzila ukudla kungena saini kubuhlungu. Ndosikamakaona kuti Elijah. Yikho lapho ubona kuti uElijah. Paka kwira mgomo achinonamata. Yaphe qansi intabe siyathandaza. Iyakati kunamata ndirikunamata zvangu. Wathi kuthandaza yebo ndiyathanda. But I need a sign. Kodwa ngifuna umbono. That keeps me going. That encourages me in prayer. Atina kusikirwa kugara makomo. Tinofana kuti tikanamata namata. Tona chiratidzo. Tinofana kuti tikatsanya. Tona chiratidzo. Tinofana kuti tikanamata namata. To drive. Tinofana kuti tikanamata namata. Todza mabheke. Tichienda ku airport. Kunokwira ndege. Oh my God, I feel like preaching. Ukanamata namata otarisa. Ukanamata namata oenda pa B4. Oti kuku Mercedes Benz E320. Dinano chitswa here mchesha Jesu. Dinano chitswa here mchesha Jesu. Let there be a sign in your life. Let there be a sign in your relationship. Let there be a sign in your marriage. I'm calling a sign right now. I'm calling a sign right now. Let there be a sign. The Lord Himself shall give you a sign. Tonight when I'm going to sleep, let there be a sign that the Lord shall solve my situation, that the Lord shall heal the nation of Zimbabwe. Zimbabwe
seen a bond in Zimbabwe, but we have seen a sign that soon and very soon, it's gonna be well. It's gonna be well. Botswana, Ichawia Mundo, South Africa, Ichawia Mundo, Machina, Tafutamo, Bemundo, Zimbabwe. The Lord has given us a sign that we will not die, but we will live to proclaim the good news of the Lord. Oh my God. Thank you, I'm about to finish. There must be a sign. There must be a sign. Is out of order, but he's the priest of this family. Nokuti Mwari anenge akakupa chiratidzo. Ah, kuti murume uyu kunyangwe akadhakwa nhasi, but he will become an evangelist. He will become a great man in the kingdom of God. Apostle, ndakaona vanhu vanoita zvekuturika madish. Wabona bantu abatu. Vachiturika madish. Befaka madish. Dish satellite haringoturikwa pasina sign. I satellite haipongufamba pasina sign. Panoda hwana anenge ari panze. Kufuno head yave pano. Akabata dish. Uyabeba dish. Achitenderedza. Any producer. Asa hazviite. Kodwa akakwenda. Kana pasina mumwe anenge ari mukati. Nga kungela kuti ave. Achidudzira signal. Achidudzira kushanda kwazvo. Unoona ari panze achiti apapi. Ari mumba achiti 30%. Inenge ine kaline kegirika inenge ichipusha. Unonzwa anedzera futi apapi. Unonzwa ati 85% loading. Unonzwa apapi. 99% unonzwa ari mukati anedzera kuti sunga. Unonzwa anedzera kuti chi sunga yasvika pachi pa 100%. Ndauya kuzokuudza paservisi ino kuti apostoli vako vari mugomo. Muranda waJehovha akabata dhishi remeriyeji yako, akabata dhishi reramangwana rako, akabata dhishi remuchato wako. Asi zvinoda feedback. Newe uri mukati hatizive zviri kuitika murelationship yako, but pota uchidzoka kumuranda wamwari akabata dhishi uchiti muranda wamwari nhasi ndakumbirwa phone number mukombi 30%. Muranda wamwari ndati handei kwatete 80%. Muranda wamwari dhete remuchato rapo. Oh my God. Atetere muchato rapo. Tetu hani macha baba. Sunga. Ndirikutaka vanhu vanoti apostol bwanya. Sunga. Hatina anotidzwa here muchesh. Jesus. I'm about to finish. Angaqedi. Rikasa sungwa. Mwepo ikauya, signal inodai. Rikasasungwa, mwepo ikauya, rinotamba tamba. Boga sara apostol, rekusunga, pasungwa na apostol bwanya, hapana anokuramba. Dinalo titwa rem chesh. Ndoza kachitika na mukomana anga kunyenga chete. Haina kuna apostol. Kuti apostol danyengwa. Apostol daniwa. Muranda wamwari. Sunga. Dinalo titwa rem chesh.
Business rako branda wa mwari sunga uchato wako branda wa mwari sunga pamari zako branda wa mwari sunga pamota zako branda wa mwari sunga aha aha ah tinachiremba panapa kana branda wa mwari sunga zvinoitika chiremba tudzei zviri kuitika pane mukadzi waya anamatirwa naapostoro angashita ari kutadza kuyo ane macontraction shes plus or minus 3 centimeters musoro wemwana wadzika branda wamwari suka branda wajehovha suka connect to the word usaita zvokutamba namwari uyuatika namuranda wamwari achinga asuga hazvinoitika kana apostori vatakapiwa namwari vachinge vasuga zvinoitika aripo here ane mireza akuda kudambuka gauye kumuranda wajehovha ati apostori mireza abata netambo sungai ati apostori basa raakupera sungai manje manje vanenge vachonzi makorokoto korokoto korokoto kwamuri sharababaa sei zvinhu zvako zvisingaite iwe unetsika yekuti kana ungonarasvika pa100%unobvaunyarara uchataura hauchapa feedback unondoti signal rangu rabata kune mhepo dzinoya mumarriage kune mhepo dzinoya mubhizinesi dzinotoda bhizinesi rakasungwa dzinotoda marriage yakasungwa dzinotoda vakomana vakasungwa namwari dzidza kupota uchiripota apostori vanhu ava ngavaite sevanonetsa asi vachiripota ukaona foni yaramba kupinda kanda meseji kuti muranda wamwari pane zviri kuitika there is a sign hakuna vatendi vanongofunga kuti zvinoitika zvega semanga kune munhu wamwari anenge achinamata kune munhu wamwari anenge achitsvaga signal Hey, I'm falling in love with this church. God forgive me. Oh. Forgive me. Oh. Was that time God forgive me. Oh. What is this now? Preacher, sir. Preacher, sir. Oh my God. Oh my God. Unos vais uchi kura so. Bona be kura. Anamani vaiti vachisona kana vachiruka. vairuka zvimwe zvimagumbeze zvavairuka vaveseluka ezinye nguva vaveairuka neshinda necrosh something like that ezaziselukwa ngeulu necrosh nepatani yakafanana orova nepatani yakafanana vairova nepatani yakafanana they use the same pattern too but vaizoti Glory to God, amen. Are you with me? I'm about to finish. I don't want to go to Gweru. I'm about to finish. Give me some few minutes. Glory to God. Now, why so tivo kanava? vapedza kubatanidza chirukwa chiya vavesiti nxase veqedile ukubambanisa le waivaona vachinja patan wauvona vechinji pete yavanga vachiruka nayo pakatapa veseluka ngayo ukavabvunza kuti komakuitei waizwa vachiti ndaakuuraya wakutiwa sengivi handina anotinzwa here gogo vanozviziva unonzwa vachiti ndaakuuraya wakutiwa sengivi kuuraya kuita sei ufuna ukwenzani kuisa rimwe zistich wakufaka sengi risingadudunuke kuisa rimwe zistich wakufaka stich risinga dhauke ndoyakamutsirwa muranda wamwari apostori bwanyana mwari mukati melife yako vakamutsirwa kuzouraya ndina anotidzwa here muchechi yajesu ndina anotidzwa here muchechi yajesu kuti pamarriage yangu yandakarukirwa namwari apostori isaimwe zistichi rekuuraya
pamari dzangu dzandakapuwa namwari madhimoni ane tsika yekudhadhanura mweya yetsvina ine tsika yekudhadhanura angozi ine tsika yekudhadhanura bati ndiri kuona apostoro bwanya vakabata rimwe zikrosh ndavabvunza kuti muri kuitei apostoro pamberi yejemwana uyu vanditi ndiri kuuraya ndavabvunza kuti muri kuitei apostoro pabhizinesi remwana uyu vanditi ndiri kuuraya asevhisi inoyi isevhisi yekuuraya sevhisi inoyi isevhisi yenyasha zezepi malorakasha merobobobosha and the Lord shall give you a sign. Behold, you shall conceive and be a child. Now I want you to notice something here. Version yandaverenga NIV. Iversion ebaliswe. Yakasiyana mangama version ese. Ichiyene lamanye wonga ama version anoti behold a virgin. Amanya ama version shall conceive. Ama version but yandaverenga yati behold the virgin. Intombi. Are you noticing the difference? Liyaboni tipa. Mangama version anoti a virgin. Isgure kuti a rino generalize. Kuti a woman in the church, a certain car, but iro ratazoverenga iro manje harina kuda kugeneralize rataura pachena kuti munana ndiwa Maria kunyangwe dziri 400 years it is the virgin shall conceive pasevhisi inoyi noneta muno mune vasikana vakanaka zvinengei noneta muno mune vasikana vakanaka zvinengei mwari ngaanongedze imwe mhandara aidurure pakati pevasikana iitirwe fevha pasevhisi inoyi iitirwe fevha pasevhisi inoyi noneta hauna kudzidza mwari ngaanyurure vamwe baba avaitire fevha pasevhisi inoyi If you read your Bible very well, ungabala kuhle iBhayibheli lakho. Uthona ukuthi prophecy yapiwa 400 years. Uzabona ukuthi iprophecy yanikezwa 400 years down the line. Ndishokora mari inoti zvanga zvato.